Kusangana kwatikuita zvekaro pano pachirongwa patinotaura nyaya dzepasi chigare, nyaya dzakasiyana siyana dzikuitika mumatunhu atigere neakatipoteredza. Dzimweni dzenyaya dzatisinganzwisisi kuti kana tichinge tasvika padanho rakadaiwo toita sei pachivanhu chedu sevanhu vatema. Asi nhasi muchirongwa tina gogo gona revaroyi varipo mukupatsanura zvimwe zvakavanzika zvemukati meupenyu hwedu, zvatinoita tisingazive kuti tiri kugadzira dambudziko richanetsa mune ramangwana redu, kana kuti mumhuri medu richazotaurwa nemamwe magenerations vakuti aiwa kunonzi kune vamwe sekuru vakabata vakadaiwo, asi sekuru vaya vakabata mukusaziva. Asi panguva inei tiripo mukutaura nemukuwana chenjedzo kuti nyaya idzi dzinofamba sei. Pari zvino rega tisangana nagogo. Gogo makasimba here? Aiwa, tiripo makadiwo rushinji rweZimbabwe. Kwakadii kumativi mana ese nyika kwamungadai muri nhasi. Ya gogo, muchiona tadzoka, pane zvimwe nyaya dzamakambotaura pamwe patakasangana tichitaura idzo nyaya dzepasi chigare. Asi nhasi ndabva ndati rega ndidzokere kuna gogo vaya. Tiri kuona kune nyaya dzakawanda dziri kuitika matunhu matiri munyika yeZimbabwe. Dzimwe nyaya dziri kuwanika pazvivhitivhiti, nyaya dzakasiyana siyana. Takamhenge tichitaura nhau dzemamedha, tikataura nhau dzeurombwa. Asi pari zvino kune nyaya iri kupisa iri kuitika Mamurehwa. Iri kunzi yomukwasha. Akati mukadzi wake ashaya, bvatedza kurirana naatezvara kuda kwekuti akanga asina kuroora. Kwakutora gore rese akachengeta zvinhu, kwakuzozvitakura kwakunosiya pagedhi paasekuru, kwete kwatezvara wake. Kwatezvara wake akatosiya bvaenda kwaasekuru hanzvadzi yaambuya. Nyaya yakadai so takaitarisa inyaya yekuti ingafambiswa sei, uyezve ndezvipi zvimwewo zvezvinhu zvingazobuda panyaya iyi zvingagozha kumhuri yemukwasha uyezve nekwana sekuru. Zvakanaka rushinji rweZimbabwe, rega tipatsanure tichiti isu pakugara kwedu kana pachikaranga chedu masiviro atinoita rechivanhu zvagara zviriko kuti pakafiwa nemwanasikana watinoti mwana wedu isu watakaroorerwa kune mumwe musha nai pasina kubviswa mari yeroora, nhumbi dzinonzi hadzigovewi kusvika mukwasha aripira zvinenge zvavanenge vavimbisa nemadzitezvara ake. Zvino chaakushamisa pauri kureva kutaura muzuva ranhasi ndechekuti hatichazivawo isu kuti zvakambofamba sei kana kuti zviri kumbofamba sei, kuti iye akasiyirwa nhumbi nechikonzero chekuti taviga mwana wedu asi taakukusiyira chibatiso chekuti uzouya uchipedzesa pfuma yedu tichizoparadza nhumbi dzemwana wedu. Saka chakunetsa ndechekuti simba rekuti iye atadze kupedzesa zvaakanzi apedzese, otakura nhumbi onotsveta kwana sekuru, riri kubva papi? Hatichaziva ari kuzviitirei. Chikonzero ndechei chamupa simba rekutakura zvinhu zvemufi kuno zvokwadi zviri kuonekwa zvirimo muzvivhitivhiti zvakangonzi bvururu panze nai, zvichapedzesera zvimwe zvinopararira ipapo zvichida hama dzemukadzi hatiziviwo zvadzichafunga sevanhu vakambenge varamwa zvinhu kubva pakutanga. Uyezve nhasi zvinenge zvaane kutyisa mukati kuti tingoenda tingonobata tisina kwatambofambawo. Handiti kuti tinzwe kuti zvinhu zvakachena here, tongobata here, ambotsveta simba amboriwanepi, chichambomupa kuti auya agadzike zvinhu izvi pagedhi asina kuita zvaanga akavimbisana nemadzitezvara ake. Atiza kwana tezvara ananga kwana sekuru, ana kunotaurana nasekuru. Sekuru havasi munhu anotyisa nai, munhu wekuti ndinogona kusvika togara pasi totaurirana vokubatsira nemamwe mazano kuti ungadai wadai apa ungadai wadai. Asi iye akagona kuita zvivindi zvokungonotsveta zvinhu pagedhi kwakutobva kwakuenda. Hatisi kunyanya tsoziva kuti simba rake riri papi. Saka kurudziro yedu muri yeZimbabwe inenge iri pakuti kana tasangana nezvinhu zvakafanana neizvozvo, kana kuti matambudziko akafanana neatiri kutaura nezvawo nhasi, ngatitsvagei kavakuru vemusha, tosumuka semhuri, tofamba tondotsvaga kuti chii chamboita kuti zvidaro, tisati tabata kana kuti tisati tafunga kumwe kufunga kwatingafunga isu panyama yedu. Ngatitangei tabatsirwa, tonzwa kuti dambudziko riri kubva papi, tozvigadzirisa sei, zvingafambiswa sei, totoro here zvinhu zvemufi zvaiswa kunze kwemusha toisa mumusha tisingazivi kuti zvamboisirwei, tozvirega here zviri ikoko. Mwana ndewedu zvakare nai, kwaanenge ari ikoko haazofari kunzwa kuti kuona zvinhu zvake zvichitwasa izvozvo. Saka taapakati pekufunga kuti toita zvipi
kuti zvinhu toisa mumusha here kana kuti tozvirega zvakadaro. Asi yambiro yangu inoti ngatitsvagei kubatsirwa nguva ichipo, tisati tabata kana tisati tafunga kumwe kufunga kwenyama, togara pasi toona kuti tingaite sei semhuri kuti tigone kudzosa zvinhu mumusha, tigone kuzvigova kana kuti zvidzokere kwazvakabva. Alright. Gogo, takatarisa panyaya iyi, ini pakandibata ndepekuti kuri kunzi kune mhuri itoriko. Mwanasikana yakatosiya mhuri. Haisi ngozi here kuparirwa vana pakusiwa zvinhu pagwenga? Ndiroro tiri kuti ndesaka ndati zvagara zviriko kuchikaranga chedu, hazvina kutanga kungoitirwa iyeyu badzi naye kuti kunosungwa nhumbi dzemufi dzonzi tiri kusiya pano tozodzoka togova kana maita chinoti nechinoti. Hazvina kutangira kwaari iye ega, asi hatina mbobvira takanzwa kuti kune vanhu vakasenga zvinhu vakanogadzika mune mumwe musha, vakanogadzika kumusha kwomushakabvu. Ndesaka ndati tisati tabata, tisati tafunga kumwe kufunga kwedu kwenyama, nekuti mwene mumwe ane mafungiro ake panoitika chinhu naye. Mwanoti hazvina basa izvo, mwanoti iye akazvitakura sei akazviunza ipapa, dai zvanga zvine chazvinazvo angadai asina kuzvisimudza. Mumwe otaiwa ini ndine kufunga kwangu, inini ndine kuziva kwangu, mumwe nemumwe opa mazano ake. Asi ndinoti yambiro yangu kumhuri ingadai yafamba, yatsvaga chakapa uyu simba rekutakura zvinhu zvemuchakabvu kuya kuzotsveta asina waataurirana naye kana waawadzana naye, kuti vanzwe kuti chii chambomupa simba iroro, nekuti ari kuparira vana mhaka naye. Ingozi iri kuparwa mukati memusha, zvinozotera vana mune remangwana. Tinotadza nekusaziva vasikuru, kana kuti tinoparirwa mhosva nekusaziva. Mozonzwa makunzi moda kuripwa mombe mumusha, pane munhu akaparira ari kuti ndinoda mombe, makadai nhumbi dzangu, ndoda chakati nekuti makazodai zvakati zvangu. Isusu nekusaziva zvakaparwa papi, akatiparira mhaka hatisu. Mutorwawo akatodarika anti akatozopararawo rimwe regore kana kuti ari kutofarawo ari kune imwe nzvimbo. Saka kuti zvinhu zvisazosvika ipapo zvinoda kugadziriswa nguva ichipo. Alright gogo. Imimi tinonzwisisa kuti munoita zvechivanhu. Hamuna kumvera makasangana here nenyaya yakada kufanana neiyi? Zvakanaka musikuru wangu, mumatare munouya nyaya dzakasiyana siyana naye. Munouya nyaya dzimwe dzinovhundutsa dzekutoti chero iwe ukairangarira unogona kutofunga kuti asi ndinorikunda, nekuti vanhu vakaremerwa kunze uko. Vanhu vari kusangana nematambudziko akasiyana siyana sekutaura kwandiri kuzviita. Zviriko, zvinowanikwa, hurukuro dzirimo, kune vanhu vakaremerwa vari kusangana nezvinhu zvavasingagone kukunda ivo vega pachavo. Ndisaka vachizoburikidza nekutsvaga vabatsiri, kutsvaga vanovabatsiridza kuti zvinhu zvigone kufamba zvakanaka naye. Nekuti iko zvino nyika yedu mamiriro ayaita, tiri kugara tichingochema pese patinotaura patiri pachirongwa chedu chino, kuti vanhu havachakoshesa ndufu. Kufa kwemunhu hakuchatyisa. Makare kare taiti kwakanzi kwafiwa, taiziva vana zvichinzi pindai mudzimba, mutumbi waakudini, waakudarika. Vanhu voenda vondoviga munhu kwavanondoviga uko, vapwera havawanikwe. Hamutooni kuti vafamba nekupi, asi iko zvino zvangonyore nai. Vanhu vakungozvita pajekerere. Izvozvi kune dzimwe nyaya dzinenge dzichinetsa dzevanhu vanenge vachitsvaga rubatsiro mumatare. Kune vanhu vanotsvaga mari kuburikidza nekuita yamunoti mishikashika kunze uko. Kune vamwe vakutochiva kuti munhu anourayirwa kutorerwa mapatsi eHonda Fit. Alright. Kuti vanhu vanobva votorangana kuti handei tinomuhaya timutitira kuenda kwakati. Vonomutora, vomuendesa nzvimbo yavanoziva kuti ine chisango chiripo. Vosvika vouraya munhu. Wozonzwa kunzi vabatirwa uko, vakutengesa mapatsi echinyi, emota iya. Asi munhu vatouraya. Ungaurayira munhu ukatarisa mari dzavanenge vachiparadzira mutumbi yevanhu, imari dzisina maturo. Saka munyika yeZimbabwe iko zvino chinhu chinonzi kuuraya hachichadini, hachichatyisa vanhu zvachose. Vana vadiki diki vakuita zvisina maturo, akangosangana newe akutokuisa banga wakufa. Wasangana neuno ari kutokudzipa netambo, ari kuuraya. Hazvichavhundutsa, hazvichatyisa. Nyika yapanduka. Mhaka chikonzero tiri kuwanza zvinhu zvisiri zvedu mukati menyika. Vanhu vari kuda kubudirira nenzira dzisidzo. Vazhinji vacho vari kuda kubudirira neropa nai. Vasingazivi kuti mune remangwana zvinozotambudza. Ndongozi dziye dzatinozorataura kuti mumusha munozongoramba muchinetsa mweya wengozi, mweya wemunhu akafa, asi wamusingazivi kuti ndiani. Mumwe haatauri, anongoya nekupengesa vapwere mukati memusha.
anouya nekurwarisa vanhu mukati memusha. Munhu anongodonha ongoramba akanyarara, haachataura kuti mhepo yamupfeka kana kuti mhepo yamugara yambobvepi, imbori yaani. Alright. Tine imwe nyaya gogo yandaida kuti maybe tinogona kubatsirika zviri nani. Pane nyaya dzemaaccidents. Toziva takambozitaura yedu, but pane nyaya yeimwe accident yakaitika yekuti vana vakati vachibva kubhawa, ndakuti anchiti vana pavaita accident pavaparara vanhu vemhuri imwe chete, vanokwana kuita 5 pasport. One wakangoti wainina mota handichakwanirika ndiye ndiega akasurvivor. Nyaya idzodzo hakunawo here kana kuti tingati mhepo dziri kubva kumhuri kana kuti nzvimbo iyoyo ine mhepo dziripo dzinoparadza vanhu? Iro ramunoti ratiri kudana nhasi kuti satanism mukati menyika yeZimbabwe, vasikuru vangu, vamwe vanotonoteya mumigwagwa chaimo nai kutoziva kuti nhasi nenguva dzakati panzvimbo yakati pane chitiko chichadini chichaitika. Vamwe ndo vanosairirwawo mhepo kubva mumadzinza chaimo. Pamwe taparara tese tiri 5 sekureva kwako zvichida mhepo yanga ichitsvaga mumwe chete. Pamwe mhepo yanga ichitoda nhamba inodarika yauri kutaura iwewe. Asi tinotongoti kana vadeura ropa vadini vadeura, nekuti chinenge chichidiwa iropa mukati memusha, kungave kurombwa, kungave kupi kwanzi kunodiwa ropa. Chavanenge vachida iropa kuti vadeure ropa vasenzese zvavanenge vachida kusenzesa. Nyika yashata, zvinhu hazvisisina kumira manake, nekuti mumwe nemumwe angovapo pakuitira mumwe rakaipa nekutsvaga kuti iye abudirire kana kutsvaga kuti iye ararame zvakanaka. Haachatarisawo waari kuitira kuti anenge achifanira kunge achitoraramawo upenyu achichengetawo vapwere vake kana vabereki vake, asi taakungogurirana upenyu munzira nekuda kwekuti zvangu chero zvaita. Alright. Zvingaitwa sei kuti vanhu vakunde padambudziko rakaita sairori? Zvakanaka. Semhuri yamungarevedza yekushayikirwa nemitumbi 5 nguva imwe chete naye, kuchikaranga chedu kune ratinoti gata, rekuti tinofamba mumusha semhuri tonotsvaga kuti chii chambokonzera kuti zvidini zviite sekudaro. Taenda kunotsvaga chakonzera, ndo kwatinoudzwa kwabva mhepo, kwabva dambudziko, chii chatinoita kuti tibatsirike, tisasangane nematambudziko kuti zvisarambe zvichienderera mberi, nekuti zvimwe hazvigumiri ipapo. Vanogona kusongoramba rwuri rufu narufu zuva nezuva. Hamuchaziva kwarwakabva, asi zvatangira papi ipapa. Saka tikafamba tinobatsirika kufamba kutsvaga magata rekunzwa kuti chii chambokonzera dambudziko ridai, chii chatingaite kuzorodza mhepo yevafi, kana ari munhu auraya chii chatingaite kumudza vafi kuti vanorwisa voga kune munhu avatadzira. Ndo inenge iri kurudziro yangu kuti kana tasangana nematambudziko muri yeZimbabwe ngatisangoti chero zvazvaita, ngatifambei titsvage kubatsirwa, tinzwe kuti chii chamboita kuti mumusha tisangane nedambudziko rakarema kudaro. Aiwa. Gogo tinotenda nekuti mukana wekuti tsanangure nyaya dzakaita seidzidzi, tive tichidzidza zvakavanzika nenzira dzatingashandisa kugadzirisa zvadzudza mumhuri. Mhuri yeZimbabwe ndizvozvi zvotanga tinazvo muchirongwa nagogo Gona Revaroi. Sare zvakanaka.